Masara sei muri Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Zita rinoita iye Glory. And if you first time kuva pano, aiwa imbotiteererai munzwe zviri kuitika munyika. Alright, regai titange nenyaya yekutanga. Makasimba here vatete mumba matinozvarwa tiri vatatu, sisi vangu vakuru Angelica, inini Angelini nemukomana mumwe chete Adrian. Vatete ini ndiri rugotwe. Sisi Angelica ndivo dangwe vachiteverwa namukoma Adrian, kozoti ini Angelini. Names were changed. Vatete takakura upenyu huri normal, handingati taiwana kana kuti taitambura. Taiva vainzi middle class. Vabereki vedu vaiva vashandi vehurumende, saka ndingangoti takakura upenyu hwainge huri right. Sisi vakuru vatete vakazongobva pamba kwava kuti ndoda kugara ndoga. Sisi vakuru vaita basa rekutengesa pasina nguva ngani. Sisi vakuru vakatenga zimotikari ravo, tikati tazviona kare gare stand mumasabhabha anodhura kwava kuzendemura zimba rakareba pano nokoko. Vanhu vakatanga kutaura kuti sisi vainge vakanobata midzi yekuti vapfume, sekuti waiti ukada kutora peni nebepa ukada kubhalansesa masvomu acho aibhaunza. Sisi vakuru vakanditora kuti ndiuye kuzodzidza pachikoro chaiva pedyo navo, kwete kuti chandaidzidza chaive neera, kwete, asi kwandaizoinda kwaiva kwechirungu zvekuti mastandards ainge atosiyana. Vatete ndakafara nokuti ndaizenge ndava kunorarama upenyu hwemhando yepamusoro-soro, soft life yemhando yepamusoro-soro vatete, plus kuchikoro kwandainge ndabva ndainge ndava kubhigwa kuti ndaita upgrade muupenyu. Ndakatanga hangu kugara nasisi vangu, zvose zvainge zvakaringana. Ndakaona kuti vanhu vairwadziwa vatete. Handina musi wandakamboona sisi vaine mudzi umwe chete kana kumboona vachipisa kana chinhu chimwe vatete, saka mushonga wacho wainge uri pai. Takagara zvedu zvakanaka mukugara kwedu uku vatete. Sisi vangu Angelica vaive netumwe tumonzi tweblack twaigara paheadboard yavo twavaitora usiku vachiti twaivabetsera kurara. Sisi vakati ndisabata tumonzi uti chiro zvodini, sezvo ndainge ndisina zera nato. Vatete ndakaona kuti sisi vaiti vakanwa kana kuti vakamedza tumonzi tuya vairara flat kuvata kusvika masikati chaiwo. Semwana ainge ari paadvanced level, A level, ndakafunga kuti sisi vane zvinovanetsa, saka vaiti vakamwa tumonzi utu zvaidzikamisa pfungwa pamwe nekuita kuti vawane hope. Ndakabhadharwa mari dzekunonyora manational exams, woti maproject, woti kurava mabhuku, pfungwa dzinonetsa. Ndainge ndasubmita imwe project yangu yainditemesa musoro, saka ndainzwa kuti musi uyu ndinoda kuzorora chaiko. Sisi vangu vainge vainda kuZanzibar kuweekend, vaiafoda kuflya zvavo vachibuda. Ini nenhau yekuti ndainge ndakasoniwa nechikoro, tingadai takatoendawo tose. Ndakabva kulounge kwandaiona TV ndikapinda bedroom masisi vangu, mainge muri very comfortable. Mbedha wavo waiita senge wakavatira pamakore uri fluffy. Maive nerinozi TV vatete rakakura pano nekoko. Ndaizomborara bedroom masisi vangu. Ndakambochovha kuona TV, asi hope dzairamba kuuya zvamuchose. Moyo wangu wairamba wakaremberera kumonzi dzaimwana sisi vangu kuti kuda ndaizowanawo hope. Ndakanwa pasina nguva ngani ndainge ndabiwa nehope. Zvandakasangana nazvo kuhope, denga riri kure nevanhu. Ndakati ndichangomwa handina kukotsira, asi ndingati ndakabatwa nechiveve. Ndakanyatsoona mucloset masisi vangu muchibuda rino zinyoka yakakura pano nekoko. Nyoka yakatanga kundimonera ichindinhanzva kusvika pakuzvimonera pachiuno kwava kuisa muswe wayo kunhengo yangu. Ndinomerera ndichizvitaura, asi ndakashamisika, ndakawa kutya kwakazoti konoedza. Vatete ndipo payakazvimonorora pandiri nekwayakatiza ikaenda. Handizivi. Ndinorangara ndichimuka zuva rakacheka nyika, ndichinzwa kurukutika kusina kamboona. Ndichingomuka ndakadza foni yorira, sisi vachikwama tata. Kwete mbijana, hanzo vaitei. Chakandishamisa ndechekuti vainge vaziva sei zvaitika ivo vainge vari kuholiday. Vatete handina kuzvinzwisisa, asi chandisinganzwisisi ndechekuti mhodzi dzavaitora ifamily planning yenyoka here, yekudzivira nhumbu yenyoka here, dzaiva mhodzi dzei, ndiwo mushonga wacho waiva connect here, waigara in plain sight kudaro. Sisi vangu here taingonzwa vamwe vanoromba, handina mbofunga kuti rimwe zuva zvichapindawo mumba medu. Sisi pavakadzoka ndakakandirwa mabhegi panze, vabereki vakaudzwa kuti ndainge ndodana nevarume vevanhu. Vatete aiva manyepo zvavo, asi hamene vabereki vainge vauzoenda sisi sezvo vaive nemari. Vabereki vakabhilivha mukuru. Ndakapeka mabhegi angu ndokudzokera kuJechaland. Kunyadzisa kwazvo, waiti kusekwa here ikoko. Ndakazama kuudza vabereki vangu zvandainge ndasangana nazvo kwaRich Sister, asi pane kuti vabereki vateerere vakatondiitira murevi
wenhema. Ndinoona sekuti sisi vangu vakatovhuna vabereki vangu kuti vasambotsukunyunga. Nawo Tete ndaita dambudziko rava kundinetsa, nyoka ikupota ichindishanyira. Noita senge ndiri kurota asi zvinenge zvichiitika live and direct. Apa handina support kubva kuvabereki. Mukoma wangu Adrian ndiye ega ari kundibhilivha, asi tisimusisi vakatigarira mberi, hapana chiri kufamba. Sisi Angie, why muchidaro? Neniwo ndinatowo chandanga ndomirawo mhodzi dzasisi vangu. Unonzwa kuumerera. Hanzi watora varume vevanhu zvomene wakadotora murume munhu wakanga wavata nonyoka who happens to be the husband. Zvinototi kudii? Alright, tege iyi ndeipikwe kwaichi. Mamukasei Tete, please hide. I'm a lady 29, not yet married. Ndine mashop paGulf muno Harare. Business rakamboita low zvekuti takanetsekana nemarentals zvese kumba nekubasa tikapedzera tapinda muzvimbadzo, upenyu hukawedzera kuoma. Umwe sahure wangu ndiye akazonditi izvi zvanyanya, ngatimboinda kuna vamwe gogo vandakanzwa vambokubatsira kuti business rako rifai. Takaenda kuna gogo waya wekuChipinge, tikasvika ndikaudza gogo kuti ndaida kubatsirwa business rangu kuti risimuke sevamwewo. Gogo vakandiudza kuti izvi zvaive zvidiki uye ndaizoita mbingakadzi pasina kana mwedzi yakawanda yaizotevera. Ndakafara kuti nhamo dzangu dzaizopera, ndotangawo kurarama good life. Ndakapiwa kagonzo kadiki diki zvikanzi ndaifanira kukaisa mubedroom mangu pasi pembedha uye ndaifanira kurifidha neropa rangu rekunguva. Ndakaita saizvozvo, business rakafaya zvegore rose chiendeka. Ndikatovhura mashopu akawanda paGulf Complex. Gonzo rakazotanga kukura richiuya pakati pemakumbo angu. Ndakabva ndafonera gogo kuti ndo zviri kuita gonzo, zvikanzi rakuda mukadzi, risiye rite zvari kuda, vhura makumbo. Ndakaita sekudaro, gonzo rikatanga kundiita mukadzi richirara neni, richindidya sukarudzi yangu. Handisina mufaro mukati meupenyu hwangu. Sikarudzi yangu yese yapera kudliwa negonzo, yatosvuka. Ndinoonzwa kuvaviwa kuzasi kwangu. Zvemukati menhengo yangu zvese zvapera kudliwa negonzo. Hongu mari ndinayo zvangu, but peace handina, mwana handina, kuroorwa handina. Hapana kana murume anondinyenga, vese vanondisema. Ndoitawo seiwe dare, ndibatsireiwo, ndakarumwa nechekuchera. I don't know, muna nditumirawo aiwanawo kuFacebook. Ndizvo zviripo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya yakatumirwa, regai tione. Alright, hanzi kuvimba naMwari ndizvo zvakatinakira. Makadii henyu Tete? Ndokumbirawo muposte nyaya yangu. I listen to your channel a lot. Tinobatsirika uye inotidzidzisa. I'm a single mother of 1 makore ndine 26. Mumhuri medu takazvarwa tiri 4, 3 vasikana 1 mukomana. Handingati tiri vanhu vanowana kana vanoshaya, but vanokwanisa kuprovida zvese kubva tichikura. Mai vangu vane mashopu, baba vangu vanoshanda. Saka nerimwe gore ndava form 2. Mai vangu vaive kuBulawayo kune shopu yavo. Baba vangu vakati ndaudzwa nagogo, vaiva mai vavo, gogo vati pane munhu anokwanisa kutibatsira mulife. Hakusi kuti mulife medu maine problems kana kuti kudi, handizivi kubatsirwa kwavaireva ndikwenyu. Saka mai pavakazoya kuHarare kwataigara, vakaenda nesu kune munhu uya aibatsira. Handingati aiita zvekwamwari, ndakatadza kunzwisisa, asi vaimudana kuti mbuya. Takaenda naTete, sisi, vadhedhi vangu, but vana baba vakasiyana. Mumhuri mana dhedhi vari 5, but vese they different fathers. Takabva taenda nagogo kuna mbuya vaya vakatibatsira zvavakatibatsira. Vakatipa mvura dzekugeza nadzo nemafuta atainzi tozora kufesi. Handizivi kuti aiva nemamwe atainzi toisa pamarasha kana pastove tichipfungaidzira. Taingoenda kuna mbuya vaya, pese pavainzi vauya vaisvikira panext door kwagogo vangu. Takazoenda rimwe zuva kuna mbuya vaya. Amai vangu vakapiwa machira vakanzi vatsvake jira rewhite. Baba vangu vakanzi vatsvake reblue. Mai vangu jira iri vairisunga musoro. Baba vangu vaifamba vakariisa muhomwe. Vainzi vafambe naro kwese kwavanoenda jira iri. Rainzi ndisahwira kwavo. Ndo zvinhu zvaindinetsa kuti vanozoita zvekwamwari kana kuti ndaitadza kuziva zvaitika, because ndaiva mudiki papo. I was in form 2. Saka paiti pese pavanoenda kunoona mbuya vaibvisa $10 yekutaura nemachira. Machira ainzi ndivanasahwira vanenge vachivachengetedza. Handizivi zviriko here. Saka upenyu hwaifamba. Rimwe dei takaenda kunoona mbuya vaya, tikanzi isu sevanasikana hatikwanisi kuroorwa tiri 3. Saka kuti tikwanise kuroorwa tofanira kutsvaka huku nemukaka. Zvakatsvaka umwe neumwe huku yake tikaenda nayo. Vakauraya huku vakasanganisa nemukaka, vakatigezesa tese kumba kwavo ikoko, tichigeza neropa rehuku rakasangana nemukaka. Huku vakasara vachidya, hatina kudzokera nadzo. I remember ndaifanira kuenda kuchikoro masikati, tikadzokera futi pavanenge vachinzi vauya ndokwataienda, nekuti vainzi vanobatsira vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana.
siyana. Zvikanzofanira kutsvaka ivhu sevanasikana ipapo. Last born musikana anga asipo aenda kuholiday. Ini nasisi vangu tisu takaenda tikanzi tinokore ivhu togeza naro 3 days padzinopera torasira pamaradzano usiku tobva tafamba tisingacheuki kusvika kumba. Takazviita zvainge zvataura ikoko. Tapedza was in form 3 ndakabva ndaona chibundu chakabuda paside rezamu rangu chairwadza chichibuda urwe ndikachisvina. Ndakadzokera kuna mbuya vaya ameno zvavakataura handinambozvinzwisisa. Zvikanzi ndizore mafuta aya nekuisa mamwe acho mumarasha kana pastove ndikaita saizvozvo. Takazogara ipapo 2016 amai vangu vari kubulawayo zvikanzi havasi kudzwa mushe vari kurwara. Zvikanzi vati pane chinhu chaita kunge chandidzvinya pauro. Pafamba chinguva zvikanzi havachakwanisi kutaura kana kubata. Vakatora mari mushopu vakakwira bhazi kuenda kuHarare. Mubhazi imomo vaisataura vaiti dhedhi vakafona vachibvunza kuti mavepi vaipa munhu ari panext seat kuti avaudze kusvika vasvika kuHarare. Inda yokubulawayo ipapo saka mbuya vaya vaive vasvikira kumba kwagogo. Vakaenda kwambuya vaya vakabatirwana nekuti vanga vastroka apa she was pregnant. Vaenda paya zvikanzi vatumirwa zvinhu saka kuti zvibviswe zvimwe zvainzi zvaibva kusaidhi rekwamai ndo vanhu vatumira zvinhu. Zvimwe zvainzi vanhu vemushopu vatinosheya navo vane jealous. Kuti zvibviswe pakanzi panodiwa $500. Ipapo zvinhu zvaisafamba kushopu. Vaiplana kuda kutenga stand kushopu kubulawayo. Saka dhedhi vakabva vatsvaka mari kuna mai vavo eni kuna tete vari kuDubai. Vakaramba vachiti havana mari. Dhedhi vakabva vaenda kubasa vachiti mudzimai wangu arara. Vakanzi vanzi tiri kuda marisiti ekuchipatara. Dhedhi vakamhanya kutsvaka marisiti bhuku. Zvikadhindwa vakaenda nazvo kubasa vakabva vapiwa $500. Vakanopa mbuya vaya vakaita zvavakaita. Mai vangu vakaparwa nereza zvichinzi vavasunungure tikaona vave right but nhumbu yakabva. Vakadzokera kuBulawayo kushopu zvinhu zvaive low. Tikapedzera tabuda kushopu muya tikarenta imwe diki. Mai vangu vakazorealiza kuti zvinhu izvi hazvisi zvekwamwari zviri nani tingonamata. Mwari vanotinzwa. Tikaenda kuna mbuya vaya nadhedhi tikanoudza kuti hatichadi. Zvanzova hamuchadi muchanditsvaka. Tikabva tatanga kuenda kupostori yaJohani Masowe. Machira akarasiwa kumakomo ekuHarare zvese nemvura dzatakapiwa. Iko zvino sisi vangu firstborn vakaroorwa. Vava nevana vaviri. Ini secondborn ndakapedza kunyora form 4 ndikamboshanda. Iko zvino ndikubatsira amai vangu pashopu. Ndakura ndo pandiri kutanga kuona maproblems pane zvinhu zvikuitika mulife mangu zvandisinganzwisisi. Ndakagara 25 years ndakazvibata. Ndaiti ndikada nemukomana zvaigona kungopera pasina kunetsana. Saka ndakagara 25 years ndiri virgin ndichiti ndichawana munhu achanditora tigogara tese. Ndakabva ndasangana nemumwe mukomana aindida patanga asina mari yekubvisa. Ndakatarisa kusaidi kwangu kuti zveshuwa makore afamba vezera rangu vanga vadoroorwa kare. Pane vamwe mai vakazondiudza mashoko akandirwadza zvikanzi uyu anoroorwa here anenge ane murume mhozi. Ndaiona kuti vanhu vanyanya kutaura. Tikati regai ningotizira. Tikarongana nemukomana uya tikagara. Pakapera 2 months akabva anobvisa mari yakakwanisa. Vabereki taisataudzana mune zvakanaka. Ndichigara nemurume wangu ndakabva ndatambira call ameno nhamba akadzwa nepi zvikanzi ndiwe Cecilia waiuya namai vako kuHarare. Akadescribe kwambuya vaya kwataimboenda. Zvikanzi mai vako ndivo vanoita zvemaherbs. Maimomo wangu vanotengesawo maherbs. Zvikanzi vane mushonga wemafibroids here. Ndikati asi handina kuvapa nhamba dzamai vangu. Akabva ati wakaroorwa here wava nemwana here. Ndobva ndangopindura zvavange vandibvunza ndobva ndakata foni. Pakapera mazuva tete ndakabva ndatanga kubuda mapundu kumakumbo aivava kuita kunge munhu akarumwa. Mangwana makuseni ndakamuka ndikatanga kufamba kuti ndinoshandirwa. Ndikaenda kune imwe chechi. Zvikanzi mubatsiri aiva ipapo ndaona mabatwa neurwere asi ndaona wapera asi mongokontinya kunamata. Tete ndainamata. Hapana nguva yandaisapfugama ndichinamata. Akatanga kubuda mapundu muviri wese zvese nemurume wangu. Ndaiti pese patinosangana taibva tatanga kubuda mapundu kusikarudzi and airwadza. Ndakazoona kuti this is too much. Ndikaudza mai vangu. Vakati haisi infection here. Tikatenga mushonga kufamasi tikazora zvikava nani. Akatanga kubuda mapundu aya. Ndikatanga kuenda kune imwe chechi kumazowe vachindibatsira asi vaisataura kuti problem chii. Ndaifunga kuti murume ndiye ane problem nekuti akamborora madzimai 2 achienda ane mwana. So ndakangoti handingagariri izvozvo ndakuramba kurara naye nekuti everyday pandairara naye ndaibuda mapundu. Ndikabva ndadzokera kumba kwedu vabereki vangu ndikavatsanangura. Ndikagara mamonths kusvika ndasununguka mwana murume achiti dzoka. Sindaisada ndichiti ko mapundu akatanga kudzoka. Izvezvi akaroora mumwe mukadzi ende mapundu aya akapera achabudi. Ndinotya kuti mapundu aya ndikazorora zvakare hazotange kubuda. Rimwe dambudziko zvakare handitorina kana hana nemunhurume. Madezi ndanga ndakaroorwa ndaiti ndiri mumba kuita bonde nemunhurume ndainzwa kubhoikana. Ndaiti akasvika kubva kubasa ndainzwa hasha
ndotanga kukwindimara. Iko zvino mwana wangu akura ava ne1 year handina kudzokera kumarriage kuya. Murume akatoita move on akarova mumwe mukadzi, asi mwana anosapota. Ini ndakutya kuti ndikazorohwa zvakare ndikatanga kubuda mapundu handichazivi. Ndokumbirawo vanoziva kuti chingava chii vabetserewo. Uye mudumbu mangu pane chinhu chinoita sechinofema pasaidi pangu. Mudumbu mune nguva yekurwadza, asi mangwanani ndichimuka ndinonzwa chinhu chinofema kuita kunge heartbeat mudumbu. Handizivi kuti chingava chii. Saka ndokumbirawo mundibetserewo kana kune vanoziva kuti ndingawana help sei. Asi ndiri munhu anonamata Mwari vanondibetsera. Ndokumbirawo vabereki musangoinda nevana kunoshandirwa kunzvimbo dzamusingazivi, nekuti munozovatakudza mutoro ramangwana. Kuvimba naMwari is the best. Ndozvandakwanisa kutaura tete. Notify me kana mapost. Munoziva kuti vazhinji venyu hamusoda kukomenta, but I have to comment on this. Number 1, manzokotangira story. Hanzi isusu takanga tiri kumba kwedu takanga takasvigarira takanga tisina dambudziko. Ndokubva kwangonzi nagogo kuti ndiani akati imi mofanira kunoshandigwa imi. Mama nadhedhi ndobva vatoti handei toshandigwa. Vanhu vakatanga kushandigwa asi dambudziko pakanga pasina. Handiti ende muri kuona kubva zvavatanga kushandigwa vakatanga kuita maproblems akawanda. Muri kuzviona kuti iwewe you are minding your own business. Uri kumba kwako ungonzi lo enda unoona sekuru nhingi, enda unoona mbuya nhingi, makudogezeswa nezvinhu makutoitwa sei. For what? What is the problem? Ndezvei havanozombobvira vaita rugare. I remember there's this girl wanga ari kuDubai aindifonera 12 midnight kazhinji kachona ari kuDubai akazobatsirwa napastor katerera. Musikana uyo aifona kuti mba mune munhu because zvazvatanga pakuti akaenda kanopoma mazai nawo masekuru akazogeza akazosiya mvura yake akazodi. You are leaving your DNA. Kubva ipapo anambobvira aita peace. Saka ndiri kuti there's a lot that happened. Nhasi makusendisa ndauya pano ndanditeerera channel yaAdeline. I think you guys must watch that channel. Anoposta kene chirungu pachiZimbabwe achitaura kuti there is a lot zvinoitika kumachechi zvekuti unotoona kuti munhu anotadza kugona kuzvifungira. Vanhu havazvifungi, munoisa belief yenyu mune this higher power yamune muchiona sekuti uyu ane relationship naMwari. Mwari vanokommunicate through that person. Handiti so unotoona kuti vanhu havachakwanisi kufunga. Haidhi ari kutaura kuti iye nemurume wake vakatanga kuita maproblems. Aiti akarara nemurume anobuda mapundu akaregedza hachabudi mapundu. Saka mimi bedare mungandiudza here kuti what could it be? Kana ukatanga wabuda mapundu tisati tazvirula out anything, tisati taenda kunoshandigwa nevanhu nanamadzimai vasina kuita medicine vanozokuparai muromo kusvika mapinda mukomo, imboendawo kuchipatara unoudzwa kunzi chii, because right now haasi kuvata nemurume uya ende haasi kubuda mapundu. Zvorevei? What does this mean? Because vakamboenda kuchipatara vakanopiwa mushonga zvinhu zvikadisappear. Ngatiregei, handisi kuti Mwari hakuna, Mwari ariko, but pane zvinhu zviri basic, zvinhu zvekuti munhu ari kubuda mapundu ko kana iri STI endai kuchipatara munoshorewa. Guys, what is wrong with us? Tiri vanhu vakaita sei? Okay, anyway, ndichasiya link yechannel yaAdeline. I need you guys to watch because it's eye opening. Akamboindawo kumachechi koko, saka anenge achitaura kuti zvii zvinoitika mumachechi. Zvakaoma. Pane story yandakatumirwa yemusikana akagariswa nasisi wake. I think I will read that one in the next episode because I really need to catch up. Guys, my message acho akati one day. Alright, ndakuganganisai zvekutirira nyaya dzenyu dziri kuti kuhlisa zvemuzora nhasi mikadi zvinhu zvacho. Ndangoti kamuri kuona kabhatani keredhi akatombobhadharisiwe. Ndoziva kuti vazhinji venyu more than 50% vanoona channel yona hamuna kana kumbosubscribe. Mukangobaika bhatani kwakaredhi zvinotibatsira kuti channel yedu ikure. Uye kuti encourage kaisusu tinouya kuno everyday kuti tizokuitira nyaya. Handiti saka mukangobaika bhatani kakaredhi community yedu inokura. Musarega zvakare kushare. Saka ndokupira uyezve mushare video pama WhatsApp status kuti vanhu vawe zviri kuitika panzapa. Chirega ndisakubatai panapa. Hati continue nyaya. Makaditele ndiri musikana nemakore 27. Ndakakura ndiri mwana aida zvekudzidza. Most of my time ndaigara ndichiverenga mabooks ekuchikoro. My parents were so proud of me because my prize giving day ndaigara ndichipiwa ma-awards of being the best student. Isu mumhuri medu taisava vanhu vanowana, or let me say we're poor. Both my parents made sure kuti ndaenda kuchikoro chero hazvo zvinhu zvanga zvakaoma. Sezvo ndaiva zai regondo ndiri ndega mwana, baba ndivo vaishanda vaive driver wemakombi. Zvinhu zvakanga zvisina kumira mushe, but we managed to survive edu. Daddy vangu munhu uya asingadi kurarama life yakaoma, munhu anoteta namo. You could hear him talk about how he wished to be an owner of a company, driving expensive cars and wanting to live in a big house. Vaingogara vachidemba. I wrote my O-levels and passed with flying colors. Vabereki vakafara zvekuti, but my dad told me kuti havachakwanisi kundiendesa mberi nechikoro because of financial problems. And I stood hangu because I knew situation yekumba kwedu kuti rent yaida kubhadharwa, chikafu chaidiwa, pamari shoma iyoyo
yaitambirwa nababa. I then looked for a job, ndikawana remushop yeBabyWay. I was 18 by then. Ndikashanda ndichitopiwa mari yangu yeusavi, iniwo ndichiwana mari yekutenga tunhu tunodiwa nevasikana kuitira kuti ndisanetsa maparents. Ndaipiwa mari shoma hangu, asi zvaiva nani pane kuti ndiswere ndakagara kumba. Zvadaro upenyu hwakazooma, baba pavanga vasachapiwa mari yavo nenguva, apa rent ichida kubhadhara. Taisazorara hedu nenzara sezvo ndaishanda. Kamari kandaipiwa ikako ndaitoita make sure kuti handitengi anything so that ndobatsirawo kumba pane zvinenge zvichidiwa. I worked for a year and baba vakatanga kuita zvinhu zviri weird. He would come home nezvimucheka zvered, nezvihari, nezvimidzi, zvinhu zvisinganzwisisiki kuti ndezvei. Amai vangu vachigara vachipopota about zvinhu izvozvo, but my dad vaisateerera anything. He would act like someone who's on a mission. I continued nekushanda and I met a guy wandaidana naye. We were so much in love zvekuti even my mom vaimuziva. We spent some time together. Then one day I slept with him. He was the one who took my virginity. I loved him dearly. He was my everything. Imwe zuva baba vangu vakauya nefriend yavo imwe so yainge ine mota. Akanga ane mari. Vakati vanoda tiende kune imwe chechi tinonamatira kuti tive neupenyu huri nani. Ini namai taisava neproblem nekunamata. So hatina kuramba takabva taenda. Chakandishamisa ndechekuti takatanga kuenda musango. Mom even asked kuti ko chechi yacho yakaita sei inoitirwa musango. Takati tichisvika wanika haisi chechi asi musango munoita kunge mubako. So tikaburuka mota zvikadzi neshamwari yababa, ndipo pandakauya pano zvinhu zvangu zvikafamba. Ndikatanga kutya because the environment was scary zvekudaro. We started walking, tikasvika panzvimbo yacho. We were told to remove our shoes. Tikabvisa, then tikabva tagariswa pasi. Then I realized kuti tauya kun'anga. It seems my dad had planned all of this neshamwari yavo kare, because sekuru vaya pavakationa vakabva vati madzoka maita zvakanaka. Sekuru vaya vakabva vakanda zvinhu zvavakaburitsa muchibhegi chidiki so pasi vachiita zvima weird sounds zvaityisa. Hana yangu yakatanga kurova kuratidza kuti something bad was going to happen. He then said to my dad, nyaya yandakakuudzai paya mazvipira here? Vakabva vati tazvipira. Apa ina mama vangu taisaziva kuti inyaya yei iri kutaura. Sekuru vaya then explained to me nyaya yacho vachiti mwana wenyu musikana uyu anofanira kurara nechituna ndokuti muite mari zvinhu zvenyu zvigofamba zvakanaka. Vasati vapedza kutaura tete, I fainted. I woke up still there kusango nasekuru vaya with my parents. My mom was crying, not believing that my dad was capable of doing something like that. How can my dad be this cruel to his own daughter? Sure, kuti munhu angarara nechituna. Zvinhu zvinotyisa kudaro. We were told to go back home. Sekuru vaya vaizoya kumba kuzoita nyaya dzacho. On our way home, hapana aitaura neumwe. I was crying, asking myself, what did I do to deserve something like this? My mom got into a big fight with my dad. She told him that she wanted a divorce. She came to my room and slept neni. Takarara usiku hwese tichichema. Amai vangu promised me kuti kuchiedza we're going to run away. Makuseni tiri busy packing hembe dzedu, preparing to leave. Daddy vangu vakauya muroom mangu vakatudza kuti hapana kwatiri kuzoenda. Vakabva vakiya madoo ose. Vakabva vatora mai vangu vakavakira mubedroom. I didn't recognize the person my father had turned into. Sure, the love of money is the root of all evil. Vakaya kurumu kwangu and told me kuti, you are going to do what I tell you if you want your mother to live. And I knew he would do it because he had turned into a monster. Kucha kunge vasiri baba vangu, like he was being controlled by a powerful force. I started thinking of my mom, ndikaona kuti handina plan. I had to do it. Sekuru vaya vakauya necoffin ranga rine chituna. To say I was scared, inini chichika kuenda kumakuwa or even kuita body viewing. This was worse than all things I was scared of. Sekuru vaya came muroom mangu nechituna. Vakatanga kusaza mushonga muroom vachitaura zvisinganzwisisiki. Vakabva vandiudza kuti vachabuda indosara ndoita zvavakanga vandiudza. I don't even want to talk about it because it brings terrible memories. What I can tell you tete is ndakarariswa nechituna all because of money. Sure, my own father did that to me. I don't know how I'm going to live with that for the rest of my life. As we are talking right now, my father, Maria Varkuita, I now live with my mother because my parents divorced. My mother couldn't continue living with my father anymore after what he did. I get nightmares every day. I no longer have a boyfriend. My relationship ended because ndakuchika munhurume wese ringe nchiona sekunge chituna chia. I see face chituna chia if I close my eyes. Handikwanisi kuita anything. I'm always anxious. I feel like I'm losing my mind bit by bit. I'm scared even kukudza inyaya yangu. I don't know, but ndauya kwamuri asking for help kuti maybe mungakwanisa kundibatsirawo. Even if you know a pastor who can pray for me. I know it's impossible, but I just want my life back. I also want to forgive my father for what he did.
maybe that's the only way I can be able to move on and forget about everything. Already my life is over. I don't know what to do anymore. Atisati tamboona zvakadai. Nyaya yakatrigwa from the blast post that we did yesterday. Saka after that ndobva pauya nyaya iyi. Yeah, ndabatikana moyo wangu. The love of money is the root of all evil. Unoona kuti kandi semaZimbabweni sei takungofara kuita zvekuromba tisina dzimwe nyaya dzatangotaura vanhu vose vanoita zvekuromba. But I also notice, guys, I don't know kuti is it because tane maplatform ekuti people can tell their stories, so people are opening up. Zvinhu zvagara zviri kuitika. Hanzi no sin is new under this earth. Ini ndine nyaya yangu handitika nyange kuti ndaimuka every day. Nyaya yandinambokuudzai, nyaya ndaimuka every day papendi rangu pane zvinhu zveblack. This is 2007 to 2008. Every day makusi ndomuka ndowacha. But remember, we were raised to be vana vanonyarara when things are happening and you have no one to talk to. Ndonyarara handitika togara ndomuka zvakare papendi pangu pane zvinhu zveblack. Mangwana ndorota munhu, kana munhu ndikamurota handitarisi for the next 3 or 4 days. Munhu anenge asingabatiki, hatidli tose, hatisangane mukitchen, hatiti sei. I started realizing kuti munhu uyu zvaaita manje akatanga kutondivenga because aiuya ndetika aiuya oita zvaanoda kuita kana akatadza. One thing that I want you to know is every day makuseni my mom wakes up at 3 a.m. and pray. And at this point, inini handisugara namama wangu. I was coming from a background in Ambuya. I know my grandmom munhu ainamata. She passed away. But munhu wekuti anomuka na 3, munhu anomuka na 4 vachiimba tenzi muchawa ndoimba zvepamangwanani every day. You understand me? So I knew kuti I was protected. Inini personally at that time, I was not somebody who was very prayerful. Mungozawo kana muchiri kukura muri vana. I was not someone who was prayerful. But ndakatogwa ndikanonzi to muromo meshumba. Zvandakaona gore iroro handigoni kuzvitaura because I have my face here anditika zvozoita sekuti ndiri kuti this one did this to me, this one I don't want to do that. Ndosaka uchizoona kuti vanhu vanoguma vauya vari anonymous because hatidi kukonzera zhozho, but munhu iyeye up to today anozviziva zvaaita because whenever I meet her chekunditasa mudziso unokonewa. I was this child who was very protected by God. I think ndakambokudzai kuti ndarota ndichimhanya, so kuti ndotsika one step, then next I'm in the air and ndiri kumhanyisiwa ndotonge ndiri kubhururuka. It had something to do with witchcraft. Handitika saka munhu aitry, she would try ouya oita zvaanoita handioni kusvika akundivenga. She started hating me achiti kwai inini ndinoenda kun'anga uyezve ndine madhimoni because she would try attacking me but zvairamba. Alright, ndichanyora pasi. I'm going to write it down. Ndichanyora pasi. Let me write it for you. I don't even know where to. Asi ndangokudza kuti Mwarika, because there was this other day rataenda kuprayer in this city yataigara paitwa munamato every once a month. Saka taenda kunonamata kugomo. Ende munoziva kuti kana usina mai vako, usisina vabereki vako around you, unozofila kuti panapa ndiri vulnerable. Ndakazotanga kunamata because ndakaona kuti pakaipa. On this day ndikanzi quite true yairi weekend tikati kuenda kugomo, then munhu yandobva tawa ndobva abvunza mai sisa kuti ko uyu ari kuendawo here svika ndakanga ndava muvengi pambapo but ndandisingazivi. It became zvaiitika spiritual handitika but zvakazonanga kutoita physical zvezvekuti vaitoudza vanhu varipo kuti uyu musataura nayo ane madhimoni. Koindatadzei kusvika musi wandakazobva pambapo. Mwari ndiye anoziva zvandakasangana nazvo. Ende tiri muhondo naSatani, hondo yekuti munhu anenge achikugwisa every day of your life. Ende hausi kuziva kuti tiri muhondo. Iwe uri kutomuka uchifara every day kuti ko nhasi kandazo kune vana vanogara vasingagari nemaparents avo vanogara nawhoever ninga musanyayo. Don't open up. I'm this open person, not ko ndazodarika kane kuningi ndobva ndatowana opportunity munhu yandobva chakati munhu iye aimake sure kuti anoenda negwesera unofutsira mwena. Every opportunity yaigona kuvhurika pandiri vaina negwesere vachinofutsira mwena kuti ndikaure. Had it not been the Lord who's on our side, ingadai as we should have been ndizvo we should have been consumed. Munozara kuti consumed haikuona kuti kwai ingadai takaparara waine chirungu. We could have been consumed. Kudliwa pagusara pasina kana sign yekuti paigwa nemunhu anonzi Glory.
kuchekwa kudlo kwete kufurayiwa kungonzi hamu ungomedzewa unongoshwagwa guys unongoshwagwa. Ndakaona imwe post yakapostwa na I think Mike Pasi achiti hainini guys ndatozongoona kuti hapana zvekuita because ndakati ndichingoshwagwa first day it's more of a joke but it's the truth. Ndakati nditoshwagwa but papa choti nemu WhatsApp group vanhu vachitotaura nezvangu vamwe vachitodidi you know apa uri mudiki you know nothing uri mwana hauna munhu ari kugwisana naye iwe mwoyo mako usingazivi kuti iwe utori number 1 enemy munhu anoda kukupedza. Asi before I go I'm going to say had it not been the Lord who's on our side, you and me we could have been consumed. Because ndinoziva kuti tino vazhinji yedu pano tinobva kumhuri dzina Satani, tinobva kumhuri dzine vanhu vanotivenga tisina zvatakatadza, tobva kumhuri dzavanhu vanotivenga just because you're breathing, you wake up and breathe, they hate you. I think you guys makaona this at the previous video and yakutoguma ndakutochema because munhu ataura kuti anondivenga yeyo zvakare handina munhu ataura kuti anoda kundiuraya akazotadza kushinga. Takaenda ma 10 days emuna January aya. Ever since my 10 days were introduced, I felt like no, there was no need for me to go there because paiuya presentation yacho inoya iri printed konzi pray for this, pray for that. Unozi hamuna mato unobva kuAmerica wakanyogwa unzi pray for this, pray for that. Kwandiri zvasiri I could not relate. Why? Because I'm also a person, I've got my needs, I've got my whatever. Saka ndichapuwa muna mato wabva wakanyogwa nomwe munhu kuti pray for people in Papua New Guinea, pray for it was not making sense kwandiri. And it's like ndisingaiti ma 10 days because we are praying for other people. Koindo zvinamatira nguva kusvika gore rino pandakatriga tino ma 10 days ndanga ndakubva munoziva kuti kubva zvatakatanga channel I've been in and out of hospital. Hauregi zvoenda kuchipatara panodzipiwa unoita sei unobayiwa pamoyo wosvika kuchipatara kuyaiya tova emergency ti womaniswa mumwe rumu wosadzoma mumashini vachimonita moyo wako wakabayiwa wodzokera kumba kwayo hapana wobhadhara zibhiri rinoonekwa apa mushonga hauna problem haiperi. Pakati peusiku a lot was happening. Anditi pfungwa dzangu kusvika ndasvika pakuti inini pfungwa dzangu ndakagara pasi dzaisanyarara mamune vanhu vanotaura mupfungwa dzangu. I remember very well takabva panapa tikasvika kuYelderberg ndakati ndichisvika taenda kuchechi ndichisvika ndichingogara pasi ndakabva ndarara. Shamwari yangu ngandora picture kati naivedwe munachangopinda muchechi akutorara. Why? Because my brain was so tired. There were people talking in my brain. And I thought kuti it's anxiety, yeah, it's menopause, it's what? No, it was someone who was fighting with me. Had it not been the Lord who's on our side, we could have been consumed. Ndokutenda nekona chirongo kwamaita nyaya dzacho dzinorwadza moyo. Ndokutenda nekona chirongo chamaita kwamaita. Mwari akuite zvakanaka, musarega kusubscribe. Anditi Mwari akuite zvakanaka, tichadzoka zvakare zuva ramangwana nenyaya dzenyu. Ndatenda. Bye bye.